Wachiana wete yekutenge. Une chiri zvakaitika. Pane kusademu kwewe kunenzi kukware wewe. Ona chi. Ndakati ndichirwa museve baba. Museve ubva same mutu. Ndakatangizirwa ndikakuvaima chete ndiri muleve umu. Eso, ndikona gold wachisha mari. Manheru inochinjeta gold wewe. Atotanga uyu akangotaura 3-4 mawedzi otozoti 5 atamakuwa. Ndakamboti ndiri mudhieni nekuda kwakawachi kaka ndara vadontaimira vadonoti ndarare nevadondibira kawachi vanonondibata kudai so ndakanoripota ndikegoti kakanechinjeta goti ndakanoripota kuti somethingsanogara newe kuti ripi manje pa aiwa wangu tubvunza kawacha wakakatenga mari kawacha hausugona kutaura chokwadi chete wachimfeso wangu ndakainonga oreti ndakaitora pasi pemvura chete kuti uriti kuri but inechinjeta gold mani izvozvo wagara utonyepa tofunga kuti kuinyepera uchitonyepa chigara nekuziya kana perwa nenyaya kwako chingonyarara chigara nekuziya kwonyepera ndoti kuchinjaka papazinooneka mira kungodaire unyepa kaita seka ndimogona kufungidzira ndiri munhu wemakuwa but ndisitorina makuwa pandakakaona so pasi pemvura aiwa kutoti pasi pemvura pamuneziya pakati madivo mukoma fana kumakumbiriro ako chimbomira kana chimbomira kochiko chimbosiya ndimbotaura kwangu gomba nongoduura semukomo wenyu kubana nako woza tatangurwa zvongoteka but achimboita kuti thanks ndara thanks yabo umfisi wangu toniyo akandijotesa ndapotezi izvozvo manje zvozvo zvekuda kudya takawanda ndozvingapa kutengesa tiri mablazi ako mire papo